Right, mumastreets esocial media manoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya ndinoda kuti ndinge ndiri ndinosvitsa kwamuri imozo kuti zvii zviri kuitika, zvii zviri kuitika mumastreets umu. Ehe, mune kaviolence kavemo, zvikuru sei macelebrities edu emuno muZimbabwe nemabloggers, handiti? Hamena kuti zvii zviri kuitika zvikuru. Ehe, asi chekutanga, usati wasubscribe paSaint TV, ndinokurudzira kuti usubscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video, every time patinowinza nyaya dzichipisa sekudai, you will be notified. Ndichitwa zviri kudii, zviri kudii kwese kwamuri, vazukuru vasekuru Saint. Aiwa, ndichida kutenda nesupport yamunotipa pano paSaint TV, basa richienda mberi. Ehe, so nyaya ndauya nayo, vazukuru, inyaya iri kunetsa masitsi esocial media, nyaya yakanyorwa neZim Celebs inakaesa, ndi Zim Celebs. Ehe, so nyaya iyi, vazukuru, handizive kuti zvii zvine zvichiitika. Kuri kunziko Mhosva akataura mashoko awo. Ndoda kuti munge muri munotaura. Mhosva ndiye akarebranda, ave kunzi Mama V. Ehe, Mama V, mukacheka takatomboekita naye and I think okay, zvakaita ndezvekudaiwo. Secolors akabva anyorawo poster iri, handiti? Poster ramuri kuona iri papeji pake. Secolors akanyora mashoko avo anoratidza kuti zvoni ari kukurudzira here kana kuti hameno, ari kukurudzira kuti tisashandise, infact maartist asashandise misambo yevamwe. Let's create our own, our original. NdiSecolors, according to Secolors. Ehe, so veZimcelebs, ndanga ndichitaya kucheka kupage kwaMama V kuti akazvitaura here. Ndatozosvika, sekuziva kwenyu kuti ini naMama V tine ukama hwakanaka, hwekushandidzana zvakanaka. Ndatozosvika pandamubvunza kuti ndizvo here, haana kumbozvitaura. Akatoshamisikawo kuti zviri kubva nekupi, zvekuti akadaro achituka Secolors nemashoko amuri kuonapo. Chinova chinhu chisina kunaka, vazukuru, especially kuti zvoni kana tiri ari mabloggers, kuti vange vari vanonyora nyaya dzavasingazive kana kuti vange vari vanotaura nhau dzekunyepa, zvinhu zvisina kubvira zvataurwa nemunhu, kana nese ecelebrity. Chinova chinhu chisiri right, handiti? Ngatidzidzei kutaura chokwadi, tisarwisanise vanhu nenzira iyi dzakadai dzekunyora zvinhu zvisina kutaurwa nemunhu. Ngatitaurei chokwadi, zvataurwa nemunhu totaura izvozvo zvega, torega kuwedzerera zvedu. Kana totaura mafungiro edu kana kuti mukukomenta, totaura kuti aiwa, idzi dzave pfungwa dzangu, sezvandinoita pano nguva zhinji, ndinotaura kuti asi ini ndinofunga sezvizvo, handiti? Not kuti tinge tiri tinoita setinorwisanisa vanhu, chinova chinhu chisina kudi kunaka, kana kutukisa vanhu, kutukisa macelebrities nemafollowers avo nemafans avo, chinova chinhu chisina kudi kunaka. Ehe, ndochandandiuyezokuzivisai, vazukuru, kuti tisadaro. Patinoshanda ngatishande zvakanaka, ngatimirei pachokwadi nguva dzose, tisarwisanise vanhu. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, ngataura comment section kuti munofunge nemashoko anyorwa neZim Celebs, nezvakanyorwa na naSecolors, uyezve nekunyarara kwakaita Mama V, uyo anozikanwa zvakare nekunzi Admire Mushambi kana kuti Mhosva TV. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, pari zvino ndichiti chi much love.